ya 2025 pakati paMolini Gachi Plains kumangaro wenyari achimhangarira Prosper Chari chitekedza Barracks Camp Mount Darwin kuna Chari kushedza utarira chikandeya nemusi wa 8/6/2025 kuzvipindura nyaya wakamhangarirwa inoti uya mudare tipedzerane kuti kuramba mimba yako yandinayo ndomhosva yawakamhangara kai Molini Prosper Jachi Chari sorry mhosva yakamhangarirwa inzo urikuibvuma here kana kuiramba ukupokana kuti munhu haisi yako musikana newe mhuri chakamire mhuri yenyi iwe chipetedzwe maoko enyaya mukudaira dare sei kuti mimba iyi makaipiwa sei uyezve makadanana muzvimba inini ndakabva kumba kwedu naNovember ndichienda kubasa kwaBodagesi kuBenguru. Ndasvika kuye ndakasvika kusangana nemukomana achirudza kuti ndokuda nemukomana takasitanga kudanana muna December. Titanga kudanana muna December kudaro akandiudza kuti ndida kuzokuona after 3 weeks tatanga kudanana. Ndobva ndati ora itinouya zvikanzi ndoda kuonotandara. Ndati ora itinouya aonotandara kudaro asvika tikatanga kutandara akaya kuma9 ndobva nokwadzoda kubvunza kuti ndianosvika ndakazvika ichipinda kositapinda takatanga kutandara tichitaura nyaya kudaro akabva andimanikidza kurara nini ndakaramba ndikati Prosper handisi kuda zvikanzi zvese zvinenge zvaitika unouya uchindiudza kuti chii chinenge chaitika ndinozvimirira ndikati ko ndingaita nhumbu inini zvikanzi naiye haisi pressure unondiudza saka tarara tese kudaro anga akupota achiuya everyday achiozorara nini achiti chese chinenge chaitika unondiudza ndikati alright inini semunhu aida munhu wake handina kunyenderera se ndichiramba saka taramba tichirara tese kudaro munhu yakazobata muna February sinza musoro Prosper ndakazotanga kuziva kuti ndine nhumbu muna February akabata muna February ndobva ndamuudza ndikati Prosper ndine nhumbu yako Prosper ndobva anditi nini iwe chimbomira ndenge ndamboita se ndabva notaura namama sezvo chiri mwana wechikoro ndikati alright haisi nyaya papera 1 week ndakabva ndamubvunza ndikati Prosper kuona nhasi akanditi iwe chimboenda kumba ndozouya ndakasei ndokutora ndikati alright ndikatosiya basa ndikafunira mulungu wangu ndikati handichada basa ndobva ndabuda bva ndauya kumba ndasvika kumba mukomana haangafoni ndikagara 1 week haangafoni hangaite sei ndobva ndasvika pakuudza ana tete vangu nyini ndikati uye mundiperekedze mukomana wandakawirirana naye haasi kufona haasi kuisa mesiji haasi kuita sei handitongobva wandiperekedza tasvika kuye Prosper akasvikoramba kuti handizvizive ende handitombokuzive nhumbu iyo handitomboizive asi tiri vanhu taiwirirana pesa iwe Chari kwakupokana nhumbu yandinderakoi handitangu kundiziva taidanana takatese zvichiti handizoiramba tipetibve kuti uri kuita sei musikana uyo ari munyenyepera tanga kunyepa nepekuti zvese zvaaita aindinifoma ndichimupa mariplais amunyepa handina kana conversation yandakambotaura naye maringe nezvese zvaataura izvi iwe hauna kurara here nomukadzi hamunodara here nomukadzi hamuna kurara bese here takatapesa yakabata muna February iwe kuti nhumbu yakabata muna February warara naye wako wakazvidzivirira here ichokwadi chokuti here akakazvidzivirira zvekutodzivirira handizvizivi aitoti chese chaitika chese unoondudza haisi nyaya alright zvisinei nekuti ungokadzivirira ungosina matsauriro auri kuita wanzo asi iwewe wataura wega kuti wakarara nemusikana uyezve wakadanana naye wanzo saka pari zvinezvi
chokutanga ndechekuti nhumbu ndeyako, ndio nyaya iri apa. Kuti nhumbu ndoyako ndi saka pari nhasi neumbohwa wapa iwe pachezvako, neumbohwa wapiwa nemusikana, bhozi iwewe wapa umbohwa wakadzama kuna mambo kuti musikana ndakarara naye, ndakadanana naye, hauna nani watotsigira zvataurwa nomusikana uyu. Saka izvozvo zvarerutsira mambo kuti iwewe uwanike uri iwe, unowanika uri panhumbu ipi yomusikana iyi. Uri kuti kudino nhumbu iyi ndoyako? Hatisisina chokuti isusu tinotunga tikudii, iwewe nhumbu ndeyako, changamire vapa kungopa judgment kuti iwewe pari zvino noumbohwa wapa hatingamboswere kubvunza kuti iwewe nhumbu ndeyako, unoti kudii, nhumbu ndeyako nokuti wataura wega ndakadanana naye, iye achitoswa ndakadanana naye, wakarara naye, iye achitaura kuti takarara tese, singatsvagei. Mukadzi ndowako ukapfeka magurovhesi ngoma irire unodina uyarugara hamusi mumba mimwe chete akabva angoti uendo ndakanotora nadhedhi wangu mushure mekunge andisaidzira kuti buda mumba kwenyu. Saka dhedhi vari kupi? Right, baba uyu mukomana munomuziva here? Mukwacho kwake chitumu chimoona manzwawo here zvaataura kuti akarara nemwana wenyu uyu, kungoti vhidhiyo yacho ndoisipo, akarara nemwana wenyu uyu akadanana naye zvakare, ane nhumbu mwana mazvinzwa, zvinoreva kuti ndiano mukuwasha. Saka iwe mukomana nhumbu pari zvino uri kupiwa ndeyako, uye zvemusikana we kana wasisa muda nepazvava apa unotomuramba wangu wotosungira zvitoro namambo. Bvunzako zvanga zvakadii kuti zvizoitwe vanhu vanobva kuma-DNA test? Alright, pakanaka. Zvavari kuita iwe hauna kunzi bhadhara nhumbu kunzi tione kuti nhumbu. Baba, isusu panapa mambo wambotaura mombe yedanga era. Saka unokungoti kurarwa kumunhu anorarwa. Kurara nomwana womunhu kunyangwe ramba pasina zvinhu unongobhadhara wozi mwana womunhu haangorari handipo zvako zvavakutaura kuti unotaridza kuti chichi zvirimo nyaya asi kuti ukararama navanhu handizvo unofanira kusungira ukana masungiro machira mbudzi mushonga chichi handito kana usingade munhu kana wapedza izvoti mhanichada akuzorodza mwana wako asi wasungira zvinhu kadzi une makore mangani? Mukomana une mangani? 21 magraduate. Uyu nhumbu ndeyake, judgment iri kungobuda chiti uyu nhumbu ndeyake. Zvimasungiro izvo baba vanofanira kurumisa muno. Legai tipe chakapere judgment takapere mukomana baba wako ari kupi? Boyanani? Baba wako ari kupi? Varipo. Baba mukomana? Baba Prosper ndi baba wake itai chidaira zvinenge zvabvunzwa Order. tikuonana here. Okay. Mwana wenyu zvaataura kuti akarara nomwana uyu naMorini uye zvakadanana naye mazinzwa. Right, hapana chakamboipa. Anogona kudzoka. Mira yangu. Saka Prosper.
baba vangu vasinganzotongo vari kuseri Vaudze. vaudze kuti musikana uyo ndakarara naye ndakadanana naye vanyatso kunzwa musikana uyu ndapupura iwe ombera maoko Ombera. musikana ndakarara naye Ndadanana naye. mushumu tadanana Yes. asipamira Aiwa, vanotouya kana varara nomunhu. ati manzwa kuti Oda apo pasaidhapo mukataura stereki. iwe chakubudwa chendesa baba auna chanokupura apa kuti mambo vazi kuti iwe mwana wako ukuziva here kuti akupupura kuti shiwa musikana mwana wemunhu anoziva kuti akarara naye rega aitipe Chakabati vadzikise mutombo. Baba chisimuka izvo chakamire dzikisai mutombo tenzi numbunde yake pari zvino nhumbunde yake. Apo umbokudare kuti haisi yake. nhumbunde yake ulazi mukadzi achiri wake nekuti hasati amuramba. changamira kupajajimenda achitaura kuti mukadzi womunhu ndowake nokuti hasati amuramba kuti hachisiri wake. Ezve baba musikana zvamunotoda mundomukwasha wenyu mutokwirira dare pozezvi kuti tikiti munofanira kupiwa zvakati zvakati woza mhangarana vari 200. changamira vari kuti imimi wamukana wenyu mukwasha wenyu imi mamuona wamukana wenyu kuti imi munokwira dare ndokukwirira mukwasha wenyu kuti imi mupfuma yenyu. Anzi kana muna mari izvozvo mugona kutosunga mukwasha kuti mukwasha ndakuziva nhasi yetotongwa nhasi. apa mangarira bado ane hasha Thank you.